ndichasvika gadheni rafa zvese izvi zvafa izvi. Dzidzi munofunga kuti nini ndichaita izvozvo? Ndinomira zvese mukuona green yese iyi. Handina kana munhu anondibatsira zvese ndinoita ndega. Aiwa wandifadza. Kana iwe wachida tofunga uchasvika wachinjaka watova meno kana blue black. Isitogeza zvese. Yes. Tasageza tikaona mainja. Dzimba dziri kunetsa kaidzi. Naka. Apa wona kutotsvukira nai kutsvukira mukorona munomu. Kutogeza kaisusu tinonzwa mvura inoita kunwirira. Kuramba chena kumabasa chinovharirwa zveshe. Unosvika mukadzi aenda zveshuwa. Unondiuraya negodo. Godo rei. Iwe. Asi imidhidhimi kungofamba kungouya shuwa kana kumbondiudza kuti mukuda kuuya. Masurprise enyaya. Iwe munhu ane musha wake anongosvika pada. Plus audino surprise visit. Iyo masurprise amuchataura rimwe gore ndimuchasurprise. Aiwa, iwe manje ndiwakasurpriseka. Iwe ndiwakasurpriseka because ndakaona parakasvika ukatongoti bwe zvode ndiri munhu ane pfungwa dzisidzo. Ndatofunga kuti mupama mune munhu paya. Munhu ei. Asi next time mutaure. Zvinhu zvokungouya musina kutaura izvi. Aiwa. Ko surprise kando panoti love. Chikwe icho. Inga love iri kutsva moto pano. Komanda muripo? Aiwa, ndakamboshekwa pano nopenga ere. Makaira nokuona baba ere. Ndapindawo papi. Iyo nongoningirikina. Ruda. Ndaona zvangu ndiri uko kuti hey, vari kudanana. Todiko. Kuna meloke masaksayo. Asi were yaya mapresence emamishinari. Madha kani quality yamusiki unoti quality kwayo imada. Kurava missionaries. Aiwa. Iri ndekuzhe kwenyika iyi. Takatori importer. Kana mchingorida ndongokupai. Ingombe kumbirai zvakanaka. Kwekona sa unaenda kuorder kwai kudiko. Kuona baba. Madha msada undinzwa ini. Iwo dedu aripo pasaidi apa mondudza zvokuti ndiende kuorder. Asi vanoda kukangirwa semunhu anga ane nguva kaasingaoni chimwe chake. Uyu mukadzi stupid. Unozova ipapa baba loke ndiri kutofunga kuti pamwe nyaya yeCovid ndo yaonoka sense mumusoro make ndiri kuti pamwe uri pano nokuti ahowisisa kuti Madha. Mutaure nenjapisi yenyu iyi inesera ichiri chaira up and down isina kana mask muiudze. Uchatikukuchisa pano Covid iripi? Covid iripi? Makamboha ani wakanzi wafa neCovid. Wamakaona ndiani akafa neCovid. Mailoki chinyarira kudaro. Makesi ense anenge achimonzi uyu abatwa unochitwara kubatwa nethermometer. Api makesi api. Ende vamwe vanhu vari kubatwa ike zvino haana kana history yokuti akambosvika pamusuwo webhodha kana history yokuti kwai akashanyirwa nehama yakabva kuzhe. Vanhu vari kungobatwa. Unofanira kuzvityira shuwa mudzimai wangu. Uyero. Unotaura nayo. Asi chete kuti imwe information munhu aungazozivi zvose munhu aungazozivi zvose asi imwe information inoita chingondijambawo iwe inoita kukuruka chaiko kukukwakuka chaiko pane chaunoziva especially iya inonyogwa nechirungu pane yaunombocapturavo chirungu chebasa rei chitongoti Covid yacho mazuva ano haisisina kadhati Chiwa chirungu odotaura nechirungu wana Mailoki. Uchachisumudza here? Kochodzipe. Ngakona uchikutaura chirungu chodzipe. Tikudze mamwe mashokoti wekamchi. Api ndudze. Iwe unoziva extraterrestrial. Unoziva zvoreve. Wabona ko exquisite. Unoziva zvoreve. Alright yakachipa yacho. Galavanting unoiziva. Ririko ere. Mailoki bata ndipindire poti yangu. Ndinenge ndopindira poti yangu hove yangu ingatsva. Asi ndakagochiziva chirungu chacho mukaiteko nacho tongogwesha pano tose wani. Aiwa. Isu takadzidza zvese takadzidziswa navabereki. Mukagoiteiko nedzidzo dzacho? Chirega kunyanya kutaurisa nditi. Ko naiwe Mailoki iwe. Saka nemission impossible yandakabata iya. Chiburitsa gomba rako riya una kana ka something for me kana kapoku kana zvimibva zvokuti ndingosnekawo nayo. Asi sai musingatendi. Iwe ndiwo usingatendi. Aiwa madha imi ndiri musingatendi. Makapiwa rent ngani? Rent mbiri. Mama topedza nguvai. Mama pedza nguvai.
Oh, I think you are trying to upset me. And you are trying to blackmail me. Manje ina nditi kwizvozvo. Rega ndibve ndavadana chi? Baba Loki. Baba Loki Ndokudosera mari yako. Baba Loki Totangira Baba Loki havana pavanokwana apa. Baba Loki. Madha kani. Baba Loki, hey. Madha kani. Madha chiko. Handiti zvekugumburiwa. Baba Loki, uyai. Ndiri kuya Madha. Uyai Baba Loki. Inokwana ere. Madha. Iwe unonyanya. Unoda kuoneregwa, unoda kuoneregwa. Tiri vaviri papi. Handi wakandisa mutira yengu izvo zvikaa kunyengetera ndiri kutadza usangana nemunyengetero nokuda kwezvandakatwara Mailoki. Madha mandidana. Ndandichida hangu kubvunza kuti reti re-US riri pati. Mune US. Nhasi ndinombobvira ndarinzwa. Kudhara ndaisirinzwa panhingirinika paWhatsApp manjike zvine zvavachabvumidza. Saka ndichatoona panews dzawana. Ndikanzwa ndokuudzai. Handati ndikudane kozi materms aya pamwe. Aiwa ndokuudzai. Ngandipese kukanga fishi yangu. Alright. Muzvirege handiti. Ishomai balance nchaida. Ngazvitie kumba kwedu kwatakazvivakira uku. Waiko tikavaka tose dzogagwana ni. Zveiko tikasakuvakirai maroja anogarepi? Uye bodo.